Ndine pfimbi yangu yemashoka isingazike kanana zvake. Pfimbi yangu ihama yangu inondichengetera mashoko anokosha. Guys, tegai mumaona sipo tega mumwe. Kiara, long time. Nezuro hatina kuona Kiara manje nyaya naso uchaibata here nezuro wanga usipo. Unoibata here nyaya. Right, dedzai vamwe guys vanga varipo vazenge vabva. Vategei vauye vategei. Tine vari kuZimbabwe vada kufonegwa vasati varara nguva ichiripo. Vategei guys, vategei. Take them please, take them please. Take them. Vategei vauye. Tegai. Right. Pane ma-audios andanga ndapiwa nhasi naamai vemwana. Regai timbomanzwa zvedu tichimirira vamwe. Newe siyana neni ndakuwa kuzwa audio kana mutwini wako ndamufuwadzira audio anofana kuziva kuti John munhu ari sei. Kuti pandaivaudza kuti munhu ari Eve vakazviramba. At least nhasi vachanzwa kuti uri Eve kusvika baba vandisina kutumirana Alfred mai vako chaivo ndavatumira. Hama dzangu dzese ndafuwadza kuza nyundo uchadelete. Saka it's too late. Pamessages ndatumira vanhu vese. Wakuregreta ka? Wera undipfidzisa kuti saka upfidzisa ndana nemwana wake. Uri Satani iwe. Muroyi. Iwewe muroyi sanonzi muroyi. Ndiwe John Paraji. Izvezvi ndinozvida asina kuwa. Zvotora 5 minutes kutamisha image yako so warongedza mabhegi paungi apo. Unofunga zvotora nguva here izvozvo. Vaona zvese zvauri kuti kurarama nemunhu. Ndovabvunza pa email kuti mimi ndinoemploya vashandi vakadai so vachitemba mari dzamunovapa kuti vaende vanobhadhira malawyers vapara mhosva dzokubata vana vadiki. Unonzwa sei iwe? Unofunga zvotadza kugadzirika izvozvo. Usandidena wazvinzwa. Ndirespected because you are the one akanditadzira. Uye handambotaura nyaya yekuuya kwangu kunoka zvinditsamwise kuuya kwangu because decision ndakaimeka ndega. Wazvinzwa? Ndakaita ndega decision kuti ndakaizarambika. Wazvinzwa? Saka usadzikama soufunge siseri kuti story maigarao. Handizivi chakanga chandibata. Uri munhu akaita sei kuti haugoni kuapologize. Pride channel unotsa batuto. Uri mune mazistressa. Ndisi ndakati mota yako ibheuke chihure chako. Vanhu vese vanongotora chiunganidza mota imomo. Vane mazipepo avo. Masozi enyu obatana zvipi. Hausati iwe. Hausati. Uchaita dende. Iwe Mwari vari kudenga ndovanya ndakangokudzosera kuna Mwari. Ndakangoti Mwari itai kuda kwenyu. Ende vachaenzanisa. Handina nguva yekusimudzira mhepo iyi. Asi kuti Mwari vanotarisa. Ndozvino vanofana kuziva. Right. Ma-audio achakati one day ma-conversation between Johnny na madam. Iwe, I won't force you kuchengeta Karau kana kuti kuchengeta Ani. I won't force you. Mwana ndewako kana siri wako fine. Wazvinzwa? Andifi usatesa kuti chazokufonera nchiti chakati. Ndakudza kuti as long I am with Karau and Amo, everything is fine. Ndinorara kana pasi pebridge John. Ndinodya tsvina. As long ndine vana vangu ini. Andina basa naime very strong woman. Nozvinzwa? Kana ndakagona kuchengeta Ashi, Roni, Shamaine, upenyu hwakaoma vana vasina kubuda mudumbu mangu. Ndichifamba ndichikumbira plate yecho yehupfu maraini. Kusvika zvinhu zvanaka pawakazoona ndikuabvisa vana vako. Vangu vakabuda mudumbu rangu ndozovatadza inini. Shame. Funga zvakanaka. Ndiri strong wazvinzwa? Very strong. Saka siyana neni. Usada kutsvaga kundipesanisa nevanhu. Ndichamufonera Stuart izvezvi chatingaita ndomufonera. Ndodza kuti madzibaba musanyanyaperwa nababa Karau. Ende anotozviona pamweya kuti handabvira ndameshena zita rake. Wazvinzwa? Handabvira ndataura nezvake ini Stuart. Wazvinzwa? Pana pandakameshena Stuart machansi andini ndinawo. Ndichamuzotenga idhata mupinde paapp. Ndikufuwadzire machansi angu naye Parachi. Andakataura naye.
usada kundipesanisa nevanhu wazvinzwa and anotozviona swa kuti uri kunyepa. Right. Maaudio akati wandei haya guys. Maaudio akati wandei. Iwe whatever. Ndokuna kuzvivharisa futi zvokuti utaure nezvagaravo wacho. Wazvinzwa? Ndozvade wakafunga zvevana. Usati wadanana nemwana wangu, you understand? Wazvinzwa? Wakakanganisa mwana wangu, handisina relationship yakanaka nemwana wangu, and you think zvinongopera zvakadaro just like that. Unonyepa iwe. Ndine match newe hombe chaichaiko. Welcome to the match. Ndati pawaidanana namechu uchitumira manude pictures ako kumwana wangu usina kupfeka, wakadi kutanga wafunga nezvagaravo. Ndati this is Muzanzi. Mangwana ndikuwati ruzuzi hazvishandi kunokusha mwari. Hazvishandi. Zvese nechini ngefini chako ndichazviisa kana ndakukuexpose zva. Ndichazviisa ndopandakazoisiwa protection order aizviprotecta kuti nyaya isasvike kubasa. Zvese zvauri kuita zvokundithreaten izvizvi uchinditumira zvinonesa handingati threat zvaucho zvauda kundiuraira. Uda kundiuraira kuti vanhu vanenge vaziva kuti John Parach chika pabasa. Mahure ako, vana maitawa, kwawakaroora kwana maitawa. Maitawa muri kwaera uko? Seichaziva kuti John Parach munhu akaita sei. Sha ndiwandidena. Ndanatozvibudisa mupfungwa dzangu wakuya neyekuurayana. Saka ini ndichafa because hapana kusiri kufa, ndakafa kudhara. Ndakafa kare. Musi wandakatanga kubata messages ako naMeju, you never said sorry. Sorry kungoti pandakakuforwardira pepedo wakangoti sorry. Hapana chawaibva kungonyora dai sorry. Kunyora 5 letters chete dzakakuremera kunyora nekuda kwepride. Saka ndichakukoromora kuti kudenga kwawakasvitsa izvo kuenda basi. Handina chandinowana life yakara wati mwana kudini, handina basa nazvo, and I won't force you kuti chengeta karawo. Never. Handikumanikidza kuchengeta mwana wako dia kana usingaderegedza, asi chokwadi chinotaurwa sezvachiri. Handisina kukugadzirira nyaya, wakazviita zvaunaweza kuziva iwe kuti ndakazviita. Kutumirana mapictures nemwana we14 years usina kupfeka. What was your intention? Yakanga iri intention yako yakanga iri yekutumira maphotos usina kupfeka. Uchitumirana nemwana, ini pana roni ndaiona mwana, iwo pamwana wangu wakaona mukadzi. Wakaita sei iwe? Hauna moyo, uri munhu ari cruel, une moyo wakaipa kurepa mwana wangu inini. Handina kugadzira nyaya zvaunoziva, handina kugadzira nyaya, handina. Ese ndekungoti sorry maigarawo panyaya yaMeju, ndakakanganisa. Ucharegreta zvako nyika yese yakuziva kuti uri chii. I don't know zvichaafecta chii, handinei. Handitowadi kuti udzingwe basa, da kuti ugare pabasa pako ipapo, but vachiziva kuti uri munhu akaita sei. Haufaniri kudzingwa basa, une vana 7 unofanira kuchengeta. Chero kada kuregedza kuchengeta karavo, I don't care. Munhu wako wekuti mwana wega wega anosafa nekuda kwezviito zvamai vake. Chazoita kuti mai vake vazodaro chii. Karavo hambofi nenzara. Chero ukatida kutisimudzira mhepo, chero ukada kundiuraya, Karavo ainzwa kuti ndichimudza dhedha wako watoda kuita sei, wada kundiuraya nekuti vakarara naMeju. Nyaya dzaMeju anodzitaura dzese from A to Z. Ndakaona picture radhedhi, dachimedza chingadza dhedhi vasina kupfeka vakarara pabhedha. Anozvitaura uyu Karavo. Saka you expect me to smile. Iwo wakarara nemwana wangu. Woexpecta kuti ndismaile. Ndogara muZimbabwe, ndichirwadziwa, ndichipeinika. Woexpecta kuti ndisekere wakarara nemwana wangu. Handakugadzirira nyaya. I was going to expose you. Not the reason why I came here. Because ndiri kuZimbabwe ndaizvinyirira. Saka ndiri munomu haufi wakandiwana iwe. Saka ukandishambadza maFacebook kuti esina tikudzengi zvikazodii. I don't mind. But nyika inenge yaziva kuti wewe uri and who you are. Unoita nezvenyu. Chero ukandigadzira zvinyaya, but iwe unenge wadonha pasi. Zvisina zvinobatika. You understand? Iwe ndine mamessages, ndine maaudios. Uchiudza mwana wangu kuti zvirambe iwe. Mwana warara naye womuudza kuti zvirambe. Woexpecta kuti ndismaile. After you slept with my child. Nonsense, man. Right. So guys, let me bring mai vemwana. Messages maaudios andapiwa namai vemwana ndovandipa mai vemwana. Tisataunza mwana nambuya. Regai titange tanzwa zviri kuitika. Mombomira madiaries moita patience. Right. Hello mainini maswera sei? Maswera sei? Taswera iwe tadzoka zvakare papati 2 yenyaya yedu. Ndatoda kuti nyaya ipere.
saka toda kuti tifambe sezvandakuudza kuti ndambotaura nambuya vemwana kuseni saka vakamirira koli yedu ndofunga ndatoti nonokei but sezvo ndati tichawafonera direct aiwa vanogona kungobata vangu vachiti vachachengeta battery asi ndisati ndafonera mwana kuti auye panapa pana mbuya ava vemwana nababa vemwana baba vake chebiological father vacho pane issue yakataurwa nemwana wenyu achiudza murume wenyu musati masiyana yekuti hanzi imimi makauraya mwana mukatengesa musoro kuSouth Africa hanzi mwana wenyu akati ndosaka muine mhepo issue here nyaya yakataurika nyaya iyoyo yakataurika asi mwana anotaura kuti akanga audzirwa izvozvo naJohn Paraji iri nyaya yekuti aida kuvhara kuti kumimi ndabva pamba ndakati ndakapomuka pamba akamutotaurira mapurisa kuti takada kuti mama vabve pamba inyaya yekuti ndakanga ndavabvondora kuti makauraya mwana kuSouth Africa kukatengesa musoro makamboita umwe mwana kuSouth Africa ini handina hanzi mwana iye ndakamuita nababa vake handina mwana wandikosa kuSouth Africa ini nababa vake hanzi tinache mukomana here handitozvizivi ndandobvira ndakabereka iye chete nababa vake right saka mwana ndiye aitaura mashoko aya achiudza stepfather kuti mai vakaita mwana vakauraya vakatora musoro vakatengesa South Africa handitika ndoda kuti mubate mapoints angu ane zuro aya tikudzokera ipapo mbijana pandaibvunza kuti how well do you know mwana wenyu muri kuona mwana wenyu uyu ari kutora mashoko aya achinoudza murume wenyu handitika ozoya kwamuri mumubvunza imoti aiwa ndibaba vakataura zvakati ani muri kuona saka ndoda kuti paipo zvinoda kuti timbomira ipapo toda kusvika to the bottom of this kuti tione kuti dambudziko riri papi chirega tifonere ambuya vemwana tinzwe kuti vanoti kudii dzorai nhikikiri dzorai foni yenyu ndiri kuti anoisi hello gogo maswera sei mozondiregerera ndanonoka kufona kana aiwa tave pano apa manje ndina ava mai vemwana vari pane rimwe line ndopandakavaisa kuti vanzwe zvichataurwa nemi nezvichataurwa nemwana kwete kuti vazoti ini ndindakafambisa shoko saka ndavaisa pane imwe foni vanongomira vakateerera vakadaro saka gogo toda kuti mudzidzo ndimunogara nameju imi makachengeta meju kubva ari mwana mudiki meju muzukuru wenyu uyu mwana akadii kukura kwake muchimuchengeta imimi mwana akakura mwana ari sei all right ndiri wesocial welfare ndiri kuSouth Africa nyaya iyi inotaura namai vameju nababa vameju aiwa ina ndina handisi mupurisa ndiri wesocial welfare anoshanda nevana saka zviri kuitika ndezvekuti baba vemwana nyaya iyi yakaripotwa kwayakaripotwa teremu sekudza pandaita makuseni yaripotwa kuchemagamba kuchinhoi John Paraji aripo pano zvakare aiwa ndi stepfather baba vemwana vari kuSouth Africa kunoku handiti vemwana baba vemwana vari kuno kuSouth Africa kunoku saka nyaya iri kuitika ndeyekudai so terere mutereresi nyaya yakaripotwa ikaenda kumakoti handiti haina kuenda koti anyway yakaperera kupolisi yaenda kupolisi kudaro pakawanikwa baba vastepfather vachinzi havana kubata mwana chibharo handiti pakawanikwa kuti hakuna chakaitika chakadaro saka amai vanoti ivo havana kugutsikana nekutongwa kwenyaya yavo handiti mazviona kuya ndokuisa nyaya ndokuda vari kudati nyaya ivhurwe panyuwani right saka baba stepfather murume wamaimeju zuro vakati aiwa mapurisa vakanga achidhila nenyaya yavo akavaudza kuti neloya ravo she is free kuenda kuti nyaya inotangiswa anyway
kwavanoda nokuti ari kuti iye mapurisa akatengwa. Anditi munonzwa? Ndosaka tati ini kuti nyaya itongeke zvakanaka kuno kuZimbabwe social welfare iriko ngavava mhangari kuno tosangana papolice station votanga nyaya kana vachida kuitanga ivo mai vacho ikoko kwanotaura muri handinombona nyaya ingataurwa pafoni sezvizvi zvino ngavauye varipote kuno mai vacho kana varipota social welfare iriko zvose zviriko then nyaya voindisa mberi fondo zvingava raiti inini zveindisanya kutambura neni ini kana ndiri seni mbeva meju vacho ndakagara nameju ndini chero mukauya nguvai mapurisa ngaauye pano kana varipota nyaya yavo ngavauye kana mine social welfare mukasvitsana nyaya dzenyu vouya pano pamba kana kuti vondifonera vari papolice station ndosvika totaurirana. So hapari zvino I'm sorry kutaura zvakawanda neni vasina kuita izvozvo nyaya isina kuya kuna kuZimbabwe don't phone to me again. Aiwa takunzwai mai vemwana vari kuzvinzwa. Imimi vama musikadi kunyanya kutaura navo ndivo mai vemwana vari kukunzwai. Saka I think vachaita sekudaro nyaya ichauya koko kuZimbabwe koko yotangira kuZimbabwe kwacho ikoko because mwana ari kuda kuti aongororwe kuna doctor a different doctor yotangira ipapo. Imi mai vemwana ndimi muri kuzvinzwa? Ndiri kuzvinzwa. Ndiyo mwene wenyaya vari kudaro. Ngavauye varipote kuno kuZimbabwe nyaya yetongo kuno yotongwa nekuti yakangotongwa ikapera inotoona mapepa ine zvose zvikapera saka imi kana achimboda kuti atiri ndezvavo zvazvinei ngavauye vaite ndodana police station totaurirana social welfare kuno zvose zviriko saka ngavauye kuno vaite nyaya dzavo toonesana kana vaida kuti idzokororwe it's fine ngaidzokorodzwe. Ewa pakanaka tikukunzwai but pakanaka handizivi alright but masi mambofonerwa naJohn Paraje baba stepfather handina kana kumbofonerwa naye handitorina kana nhamba dzake Paraje wacho handitomuzivi. Iye mejuri wacho nhamba dzaParaje wacho hatozivi nokuti mai vake vakamutorera foni dai foni yanga anayo vanga vakamupa foni taiti naye simudza kuti pamwe kuda tatora foni nhamba dzaParaje foni yamejuri foni vakasara naye foni yamejuri wacho saka ini handitorina kana foni nhamba dzaParaje wacho handitombomuzivi. Right. Saka imi na image muri kuona kuti nyaya iyi yave neimwe twist gogo vari kuti okay go and report again or reopen the case else kwamunoda handichika but it's like panotori ne hapana kumira mushe pakati penyu na mwene na ex vamwene venyu kutaura kwavari kutoita hapana kumira mushe even no kama wenyu nemwana wenyu. So I don't know because it seems as if gogo kuti nyaya yakapera meaning to say kuti mwana hana kurepiwa. Amen. Mwana hana kurepiwa zvenyini. Hana kurepiwa naika chandinoti mwana hana kurepiwa mapurisa akaperekedza mwana namai vacho aripo kubva kuchinhoi kusvika pano vakataura kuti mwana tauya naye vachitoti mapepa aripo mwana wopangororwa nachiremba akawanikwa kuti aziva rume ndo zvakataurwa naJohn iyeye Paraje kuti mapepa akanzi mwana ivirgin ndizvozvo. Okay. Saka kana vachiti mwana wakarepiwa handizivi chavanotaura kuti vanoda zvipi zvacho zvavanoda vane zvimwe zvavari kungotsvakavo kana ndakazvitarisa nyaya vane zvavava kutoda apa asi kana vane zvavanoda nyaya dzavo ngavatambe voga vasiyane neni vasiyane namejuri iyo vane nyaya una Paraje wavo ngavapedzera naParaje wavo. Right. Muri kunzwa kamai meju muchengeti wemwana mai vemwana vari kugara nemwana vari kuti mapepa atoripo vanawo in possession yekuti mwana akanzi akawanikwa ari virgin zvinhu zvadzokorodzeka kutaurika zvakare. Muri kuzvinzwa? Imi makapa evidence yema messages amuri kuti makawana mufoni yemwana kuti aidana nababa but now can we contest medical report yekwa doctor? Inini medical report ndikutonzwa nawo izvo vachitaura kuti vanawo mapepa acho but patakasvika tichisiya mwana hapana mapepa akasara pakangosara mwana ndobva tatodzoka hapana pakangosara majori apasina kana mapepa akaripo ndikutozvinzwa izvezvi handitozvizivi. But iwo wakanzwa shoko richibuda imi makanzwa shoko richibuda here kubva kupolisi kuti kana kuti kuchipatara kuti mwana achiri virgin? Ini ndakaratidzwa bepa kupolice station zvikanzi bepa kana rakadai uko rinotaura kuti mwana wenyu ivirgin. Ndikabvunza kuti zvaitwa nadoctor ani handina kuudzwa izvo ndakangonzi musatsvage zvakawanda ndonobvunzira nemapurisa musatsvage zvakawanda mwana wenyu ivirgin muchadei nekuti zvese zviri right nguva iyoyo zvichonzira kutogadzira tekusiya mwana kumapindu. Saka kana mbuya vamei vachitaura uye kuti nyaya yakapera
aitsaimuna handina zvandinogona kuita chanda ndichingoda ndichigira kodzero dzemwana wangu nokuti ndinoita kuziva chokwadi chaicho kuti mwana nyaya yangu haina kutongwa zvakanaka ende handichina mamwe maitendisana nekuti nyaya yangu isina kutongwa zvakanaka ndataura kumapurisa kuti nyangu haina kunditsira zvakanaka ndakabva ndasevha muprotection order saka handina maitana ichitaura kuti handinazve simba rekuenda ndichinotaura kuti John Paraji akarepa mwana ndinotsungwa nekuti ndinenge ndichimuacusa zvinhu zvaasina kuita asi ini ndinatosiyangu haina kuitwa zvakanaka apanonetsa chiro ndikamudzokera kuzimbabwe kwacho ndinoita nyaya protection order yandinayo kuzimbabwe inotaura kuti handina chandinotaura pamusoro paJohn Paraji. Ende gogo vemwana vanove muchengeti wemwana gogo vemwana vanove mai vemwana right now vari kuti vakafambawo nyaya idzi vachifamba nemuzukuru wavo nyaya dzikanzi mwana hakuna chinhu chakadaro chakaitika handi munoona saka izite mirai mai Meju saka ikesi yekuti is it possible that it's a case yekuti imimi you have maybe andizikana tingati mune mwana uya akura nambuya anditi mwana kana mchiti zvinhu zvese zvamakataura zvamakasubmita mchiti evidence kuti mwana aitaura pamusoro penyaya dzababa wake and things like that. Is it a case ingagona kuva case yekuti maybe mwana ane that bitterness yekuti imi mwana akachengetwa nambuya vake haana kuchengetwa nemi and then now this kid wants to come back to you and kana to come against you because hamuna kuchengeta mwana uyu kana kuti manga musingazivi kuti kune mwana angachengetwa nambuya vake. Is it possible? Hatina kudaro handigoni kuzviguma handigoni kuzviromba nekuti ndinongodzoka statement raJohn ratudza mwana kuti mai vako havakuda ubona kuti havana kukuchengeta here mwana vakatora murume akatora John akatora advantage iyoyo kuti nemwana hatina kugara tese and then ndobva atanga kutaura zvakaipa pamusoro pangu kuti mwana uyu agandivenga zvachose inini inini handisi kuti ndakarasa mwana wangu havana vangandinzwisisi but situation yakanga ndiri hayainyi but mai Meju esinati ndizvo munorwira sei mwana wenyu if mwana wenyu akanichitaura kuti handina kurepiwa this case ichakontinya mberi sei because apa inini I'm trying to be pakati handiti kuti isati kwatambiswa dzimari and what not mugare makaziva pamumire weugogo vauya vakataura side ravo vakati ini mwana kakanzi haana kurepiwa ende mwana ndinaye pano ende nyaya yakaenda kuchemagamba kana muchida kuvhura case can come back kuZimbabwe reopen the case but leave me out of it ende vane kodzero yekudaro zveshuwa because she was never involved from the word go anditi so now handizivi gogo mune zvamungadawo here kuti mutaure nyaya iyi muri kunzwa ichitaurwa neex muroora wenyu. Nyaya yandinoda kungotaura ndeyekuti ini mwana uyu kutaura chokwadi kutaura chokwadi chaicho kuti mwana ndakandisiya ane 1 year 8 months 1 year 8 months ndikarera mwana till now mwana akangoti zvengavo afunga mai vake samai akainge andimazvona asina kumbopedza kana vhiki ndopavakabva vafona ndikwa warepiwa ini nhema dzavo ini handina mwana uyu ndakagara naye misika wayavakomana ndingarera nhema wanga asati ava nayo wayavakomana chaimedyi wanga asina andimazvindona saka izvi zvose zvavanotaura mwana hati handina murwiri ndizvozvo asi handisina problem namejui kana ivo ndo vakatoabhiza muzukuru wako vachokuti wakarepewa urezi haana kumborepewa nababai ravo indozviramba nokuti mapurisa akainda nomwana kuchipatara akandoongororwa nachiremba akati mwana is virgin so haufanguti vanovanga vachingopikirira kuti pai mwana wakarepewa nemhaka yenyu saka isine hazvo ivo kana vachida kuramba vachina mberi nenyaya yavo ngavauye kuno kuzimbabwe vazoripota nyaya yavo igetwa apiri tigoona kuti vanobudirira here ivo vane nyaya dzavo dziri kuseri naparaji wavo vane nyaya dzavo dziri kuseri naparaji saka muchinzwa kuti ivo nevanga vanokwanisa kusiyana neni nomuzukuru uyu handiti mwana wavo votonga nyaya dzavo pedzana naparaji wavo yoti zvavanda kuti zvodza espect uye paraji wacho vangambomusungireko murume wavo here vavakaita naye mwana makore mazhinji avakagara naye chirivo ichocho chavanoita hazvisi izvozvo zvavanoda kuita ende kana vaida kutamba nyaya dzavo please ngavandisiye kure nenyaya dzavo handidi kana kutaurwa neni zvenyaya iyoyo ende chero mwana uyu vakutomabhiza ikono nyaya yanga ida sokuti yapera musoro mwana vakuimuta futi kushungudza mwana vanoshungudzei mwana wavo ndiyo nyaya inovaudza iyo mai Meju handi muri kuzvinzwa hanzi makutotanga kuabhiza mwana muchidai so asi mwana mai Meju mwana makataura naye mwana akati handina kurepa muri kusitiri kubhilivha kuti mwana akabhadharwa mari nababa nastep father mwana inini ndichitaura naye sisimeni akataura kuti ninge akabatwa ndichitaura nditori nevanhu vandinobva ivemo vakadzi
vakadzi 5 vakadzi vakuru ndichimubvunza ndichiitira kuti mangwana kana zvazodayiwo soka vazondipupira ndakumubvunza tiri 2 Meju kana ida kutaura chokwadi takamubvunza ndine vakadzi 5 vanhu vakuru Meju ndakamubvunza kakawanda Meju here achitaura chinhu chimwe chete asi kana achizviramba ina ndina zvandichagona kuita ini ndongosiyana naSimeli upenyu achakura Meju achaziva zvaanoda pari mudikida anoziva zvaanoda achazozvimirira ega inini sangu ndapedza handisina hangu zvakaona nokuti and my Meju, I want you to understand one thing pamwana uyu as much as ari mwana wenyu my Meju ndoda kuti muunderstand chimwe chinhu 1 pamwana uyu as much as muri imi makagomera mwana uyu but mwana uyu practically also ndewagogwa because gogwa vari kuti makasiya ne1 year 8 months vakachengeta muzukuru wavo kusvika pamakore avo iko zvino aiwa inzwai zvandoda kutaura inzwai zvandoda kutaura inzwai zvandipedza ndoda kutaura handika saka kana imi migogo ava mwana uyu obviously vave nebondi nemuzukuru wavo sekuti mwana wavo nokuti vakamucheta vane achipfeka dhaipa handiti saka kwavari bondi ratoverera rapfuura remuzukuru nambuya rave remwana namai handiti saka imini are we saying panapa kuti gogo kana zvechokwadi mwana vakareperwa mwana gogo vachavhara nyaya yemwana wavo kuti mwana arepiwa ingave rizini ipi yekuti gogo vavharire mwana kuti mwana arepiwa mwana wavo vakachengeta mwana wavo vanofarira mwana vanogara naye mirai timbonzwa gogo mirai timbonzwa gogo saka mukuti gogo vabhadharwa kudarika welfare yemuzukuru wavo my Meju mirai tingogo vataura mirai taurei gogo taurai mwana yeah ndizvozvo alright mwana kuchinoi takava Meju akanditi watora hako mwana Esnat asi mwana iye ndinokupa 3 months ndinokupa 3 months dzandinokupa uchaona zvimwe zvinhu zvaanoita zvandandisingakudzi ndichiziva kuti zvinokurwadza asi iwe sezvouri mai vako uchangoonawo zvekuita asi zvazviri nani kuti azviite ari pamba pamai vangu pane kuti azviite ari ikoko zvinogona kusanganisa kugara kwako saka kana vachiti Meju iyo zvinoreve chii kana statement iroro rotaura kuti chii nokuti vapameji vakaritaura statement iro kwanzi kuti ndinokupa 3 months akanamboita 3 months Meju ndakagara naye 2 weeks chete vandokupa 3 months uchaona kuti pane muna naye zvandandisingakudzi asi sezvouri mai vacho muchaona kuti moitawo sei ikoko saka mheno okay saka ndipapa Meju vaidara okay regai tiregedze gogo vainde zvavo nemuzukuru wavo handitika vaende nemuzukuru wavo tisaramba takavachengeta tichivaabhusa pano asi wanzwa zvavataura kuti you are free to open a case anyway anytime that you feel like handitika but inini ndiri sambuya ndakadai so leave my name out of zvinhu zvenyu zvamunenge muchiita that means now case iyi chipesiwiwa now do not involve zita rani ragogo ava handitika yes Meju haana choice because Meju can be summoned kuti ari kudiwa kwakati oenda panenge achidiwa but kwagogo ava chisiyana ina gogo ava handitika tienderere mberi gogo wataida panapa ndiMeju kuti ataure nyaya yake ofuti Meju oshana anambouya kuzotaura nyaya yake amirirwa nambuya vake saka panonetsa asisimeli saka zvinonetsa hanzi ari pano hanzi Meju aripo regai tinzo aiwa hanzi Meju aripo gogo havana kuramba atidi kupinza gogo havasi muridzi wenyaya hanzi nagogo Meju ari pano saka regai vape Meju foni vazvimirire paside because gogo havasi muridzi wenyaya muchengeti wemwana wemuzukuru wavo handi muri kuda kunzwa Meju iwe maesnat chiteerera uteerere vamwana vachitaura chirega mwana wako auye pafoni ataure unzwe nemuromo wake gogo ipai Meju foni alright moro Meju uri right here mwanangu
Sapa pana mama wako apa pafoni apa mama wako vari kuramba vachiti varida kupesiwa kesi yakamboitika undofunga unoiziva yekuti anzi wakanga uchidanana nababa murume wavo akakukanganisa. Handizivi kuti ndizvo chii chakaitika mwanangu. Yeah, no, you are free. No problem. No problem. You know what's that? When you're free, that phone run a time direct, saka it's fine. You got your phone young. No, but I can't see my phone young and I want to know about phone young dimission. Oh, my line is about those people who are phone young. No one at the right. Find out online. The boss can for them or done. Now, what you going to put in the no, what is the problem? The one to send the phone, but I'm not watching whatever is the long phone, our PTM phone. I think that the bomb come up in, but I'm not going to the Gana, but the Terran, but I should have done that bit. The one that I have down, buying at the bomb. The bomb, my two of the video, the one to see, never watching the gear pan, was going to make messages was out there and then come out ready. The Mawana, she tells us only someone says I'm a phone of Michelle, so should have them now. You know, nothing like a diet. The Vandadi, the Vandana, the Bavati, and Vatipachi, the Bavanda, the Filamurway, the Wafan Lachi, the Vati, the Canton Ruan, the Vandit Itachi, Mamadi, doesn't see upon Nivana. You are one of the school, but what Galeba when you are and Managatu right. The bomb was not on Bob and that's not on the boss. The boy, she was for a boy, because the body, it has watching doesn't have an artistic, but I guess the body. The body young and stuff you, mamma. The body, Madasar, the Baba for you, fully almost on the Baba was right to the bar. The body when I could be young for one out of Savannah. The one to us, they can't wait. Yes, I enter so she can be my kid, one to and nature to put on the church and one down. The one, no bar, that's what man so I take now. I'm not my friend, the bar, the gun through the bar. The one of the natural bomb, the bar, and the gun bucket, the bar, get the one that we get up to some room. The Bajas are all about my children, but I'm going to have, but then I'm going to, and just going to support again. The banana scrub, banana, but I can't put on the jam and yet this one that team of one and some watching this, but in this animal may, the video got an eye as very well. I'm near, some percent of party, because I'm never going to end up with Chemakama. Osaka, you went to work out some Purisa. You went to work at putting Yakum Purisa. Okay. You can ask come to my police station. Well, that's my phone. You can one number down. You know, I ask for a copy of bus. But no one that's now I'm the bus. When I go to a scattered Banasana Banaka, you want to walk around, secure people. People are joker. People are weird. People are the when I'm about why you don't get a bush up when one victory. Because I'm about to go to one to a sham of Buddha, to Bandici, to Bandica, Bogo, and Diga to Mokuna, Kumba, Kuka, Bogo, I think machine was actually cut down. I do corn, so I'm not pretending to just somebody you can check go fun to Banda, Buna, Banda, to Banda to Gava to get out here. Manako was young, Mono, much one of men, but let's go to I go from Bandaka Papa, Banda Gavia, but not to business what to gas. The boy and body, Chivapan, the boy and bottom of the Charles shows it. The body is able to Ganga, that is another thing. If one of a party was to what that to send it, to one body to the Lupan to pick. The Barati, the Vascanti, Babaka, or I cannot tell that you and do a thing on Ninga, you are telling him to buy the car. I'm never someone that wants no one Chivapan. Banana, Banana, the body, the one keep upon one so one say, and yet the Mokuda just one of Anna, and you got a son, another name, Malaga, among miles who I don't get when you are like you, but the one that come on and got Nabas on your eyes, I would use it, we are something that you have to go name, the body is not none of us. About Mamma, not the one, but not a cat of Mudo, who shall go, I'm not ashamed to that. The one to bring out Banana Qualia, the Banda, the Banana man, one of the city, the one for what in Banana say, the Bandana of Samba Banana who
handiyazisi kondisanekane banandiakaanibanatlaaaatsvaga basi nditsvaga pekugara tobva ndipanoba ndakati kugara pamuzanza ushandi tokondikodibetsavatopana chikugara pano ndanangogara pamba ipapo kusvika ndopangakazvikanga vasvika vapurisa pamba vacho pandaigara mbova ndichi kuda kuchimagama police station pandazosvika mba ndasangana nakoko ndasvika kuchimagama pandakasvika musana akasvika navaokona ndainga novachakupa komupurisa ndandanganga makusei ndachamuka ndachaenda kuchipatara ndanotariswa nemudhokita chimukadzi ndanditariswa kuti ndiri mhandara ndibvana ndiri mhandara ndandadzokera kuchipatara ivo ndibva ndakazovana vauya ndibva ndakadzokera police station ndibva ndavana ivo vavako ndibva asvikai ndibva babakana vacho ndibva vadamwa ndibva inibva ndadamwa mapurisa kasvika nditindakati ndikati hakuna machikamboitikana nazo makamutaura nababa ivo ndibva achanyaya sezaiyo babakana vacho ndibva asikanzi kasvika ndorati tiandiri mambo wako ndibva ndavaona kubva ndavakusuzikana kana ndibva vati ingida kuti inhanguda kuti uchigara apa paunochengetera mhero uchigara ipa paunochengetera nini ndikati inhangu handiri saka ndagarepi ndagara nene yakada kudzokera kuna gungati anozina ndidzokera hangu nagugu vangu kasvika zorit ndibvasvika nemapurisa nevo ndibva vatozvidi ndibva kwatogwa mapurisa maviri echimukadzi neumwe idf handiziti mupurisa aikana kuti ndibva naivo mangu neni ndibva takwira mota ndibva tayakunomasvingo tekatosvika kunosikirwa gonobva vatigara ndibva vanatekatona gugu wacho ndibva tavhurirwa gedhi ndibva tapinda ndibva vataura navo mapurisa vati ayazosiya mwana vanhu vakakwana ivo vachizvizima vachiti mwana wangu akaripo nyaya yaiaipa ndichaziro zvakazvamba sei pawakabva kuna gogo iwowe pawakanga wasuva kunona mai vako ukabva kuna gogo uchienda kunona mama wakasangana nadhedhi vako dhedhi vakaraba vakupi mushurugwi mukaenda kumba kwavo here hazina muenda mboko ndakasangana vamushurugwi andika ndobva vabhadhara munhu angabva nenumasvingo mari ndobva vanosangana mbva vanondisiya mugwero ndobva vasiyanikwidza kuti uchibva mugwero waenda mudoko chidaro svika wasvika okay saka hapana kunhu kwamakabhoenda ivi mbama muri mugweru pekuti wakanzi timbozorora kana kuti timbodii hapana kwangosvika uchiswa babhazi straight hazina ndombomira mugweru macho saka 2 weeks dzawakagara namama wako iwewe nyaya dzisati dzabuda dzekunzi wakarepwa and what not iwewe chii chawakanotisa pakati pamai vako nababa karaba vaigara sei vanavo ini semavanhu vangu vanhu vangu vagara vane nyaya dzadziraiga vachingondikana vari vaviri okay saka mai vakatora foni kwauri ndokusenda mameseji kuna baba chizvita kunge iwewe kumbira foni yako kwakusenda mameseji navo wow baba ukabva wapindurawo vakusendawo manudhu wow right tatopedza nesaidhi rako mwanangu ndorati achida kungonzwa apa pawakabva kwagogweyo uchienda kuna mai wanga wachizei kwagogweyo wanga usingazivi yanga ichiri first time yako kuvaziva mai avo kuvaona kubva zvawakasiyiwa kuna gogo yanga iri first time yako kusangana namama maingotaura pafoni okay all right okay mama wako varipo do you want to say something kana anything kwavari kana kuti tongokudropa titaure namama wako ivava varipo taura navo Hello, ulisei? Yakati mama. Ndiripa hangu wakadiyo. Yofana, ndokumbira hangu mjikumbire regyo, ndokudaya zakada. It's fine, Major, ndakuregerera. Asi yairifanira kukubvunza ndeyekuti watiwe ndakakumbira foni. Ndakakumbira foni mazuva mangano kuti mamessages aya ndiye mazuva akawanda muchitaura saka ndairamba ndichikumbira mafoni yako everyday here ndichinyora mameseji kuna baba karavo mameseji andakawana ari mufoni ora chokwadi mwanangu ndakuregerera zvangu ndakutambirawo wakadaro ndakuti ndinokuda wakadaro sezvauri izvozvo ndosakaona ndafumura nyaya yako nyika yese rudo rwandaisa ngoro zvisinei
wati ini ndakanyora mameseji wayo pako uchiziva kuti ini ndakanyora mameseji wayo mejuri. It's fine mwanangu, it's fine. Asi kana uchinoto kuziva kuti mameseji aya vasi mai vangu vakanyora vakandibereka, hauwani rufaro munhu wese uchakamba. Aiwa makukesa mwana. You don't case a child, your own child. You don't case any child for that matter. Musakese mwana. Andisukese simeli. Asi ndiri kumuudza kuti pamoyo pake kana achinatso kuziva kuti ndini ndakanyora mameseji wayo, achinatso kuziva kuti zveshuwa kuti mai vangu ndini ndiri kuvadai nyika yese ichinzwa. It's fine simeli, ndazvitambira zvakadaro. Kana kune vanhu vanogona kuchengeta nyaya iyi, ngavandichengetere. Achakura mimi, mwana mudiki, achakura. But mwana wako ari kuti sorry, ende mwana wenyu ari kuti ndinokumbira regero baba, ndinokudai zvakadaro. Mwana ari kutoshuvirawo mukati memwoyo wake kuti azive mai vake, handiti azive kungozivawo mai vake, kungoti ava ndo mai vangu, ndokungoitawo maybe ukama hwamai nemwana. Saka I don't know now papa kuti uri kumuregerera zveshuwa here, because truly speaking handikunyeperi mainini, handikunyeperi mainini maimeju. Nyaya iri kuitika ndekuti mukati menyu muzere nebitterness. Muneka kuvava kari mukati menyu izvozvo kuti chero mwana mungangoti inda muregerera ka, but mukati memwoyo wenyu imimi maimeju hamuna kuregerera mwanawo. Ndokuenda ndichikumbira kuti andidaire kuti ndakakumbira foni yake mazuva mangani ndichinyora mamessages ese akanga ari mangondaira zvakanaka chete, ndo zvandiri kungoda. Kumuregerera ndamuregerera, haisi problem, ndamuregerera. Meju mama wako arutaura newe? Ngandipindura kuti ndakamukumbira mufoni mazuva mangani, nekuti ari kuti mai vakakumbira foni akatsanangura ndichimvura. Ndakamukumbira foni mazuva mangani ndichinyora messages iwayo mazuva mangani ndichipindurana ndichiita kunge ndisipo ndiripo. Nganditsanangurire ipapo. Nai vampurisa. Dendanga ndakazitana baba. Toka ndikumbira foni yangu ndenda kavanima. Another point, yes, that's a point. Tena kangoti foni yangu yamoto ndapedza. Asi vakakumbira foni topakatanga kutaurika nyenzoti kwa ndakatana baba akazorifona baba. Ivo kana vachindakarifa nawo ngava wachidiki zvokere zvekuti pachavaonotesa chifa ndakarefa rekatandina. Okay, saka uri alright, mira uwemeju uri willing kuti even nanasi uchiri mandara nditi uchiri mandara. Saka uri willing kuti vauya vakutore kuenda kuchipatara chavanoda ivo vaende nekuona kutarisa. Ivo machinja nenotoona soti mapurisa acho anakanja neni akati zvekunyepa akapiwa mari akazudai akazudai. Ivo uya nemari yavo vandikwidza basi ndochipatara todzoka pano kuti shuwa mwandaona kakwana kati mwana akarepiwa. Right, that's a challenge from your daughter now. Challenge pamwana wako anzi uya munditore imimi muinde neni kuda doctor wamunoda mugozodzoka nemhinduro kuti kwa muno doctor wamunoda kuti mwana akarepiwa here zvechokwadi kana kuti mwana haana kurepiwa achiri mhandara. Alright, fine, I'm ready. But kana makunda kumwana mokumbira kambuya vemwana vanogara nemwana nditi mokumbira mwana. No problem, but alright. No problem. Jumai vako vachauya. I know kuti chishuwo mwanangu une chishuwo chekuziva futi amai vako. Saka she will be coming down there kuZimbabwe ikoko. And then voita zvacho vari kuda kuti vawane zvavari closure yacho vari kutsvaga iyoyo. Because ivo vari kuti vari kufaitira justice yako. Ndinouya ndinosvika ndomutora ini mai vake sekutaura kwaita toenda tiri tu kuna dokta wandichahamena kuti kupi asi ndichauya kuzomutora. Mapurisa vanouya naye don't worry meji, mapurisa vanouya nawo vanotouya nemapurisa nesocial services vari kuuya nadzo ipapo don't worry, havauyi vari vega. Ndinouya. Right. Saka any last words kumwana wenyu before nsanda mudropa hangu because gogo I think itatovaomesera. Kana mwashua mwana usingazivi mwana wakagara naye kana kuti mwanangu shua I love you kana kuti I miss you watadza kana kuti mudaro shua musadaro maimeju. Ndikwanira kuiya tadzei kudaro kuti mwana I miss you semunhu akambogara neni tikazopesana mune zvakai ari kungodaro. Ataura wani kuti mama ndinokudai makadaro I love you. Ataura wani mwana she took the effort of saying that. Maona zvandakudza izvozvo kuti hamuna kumuregerera kama ngotaura zvenyu nemuromo kuti ndamuregerera but hamuna kumuregerera.
Imamfurisa. Ndakavafonera after nyaya dzaitika ndavakuno vakatisataura neni handichasina vako navako ndimaijimba waigara kudidi vachindipopotera ndichitava zvakanaka. Okay. Right, saka mai muri kuona kuti muri kupopotera futi mwana saka mwana odii naime right meju. Sismeli mune mwana. Imimi sembo mwana akakanganisa pane nguva yekuti unoita sekuti warama mwana kauti haumudi kumuomesera so kumushumuratidza kuti zvawaita izvi handizvivi unobva zvokuzaka ndabasa newe enda kuna mai kana iwo mashoko makatogutanga nawo nawo kuna mai iyoyo chaiyo ndokunenge wavatadzi hazvirevi kuti mwana wangu asi ndairanga mwana wangu ndinokupa ndakapisa hembe dzake ndaimuramba kuti anzwe kuaona kuti mai vangu vagumbuka kwete kuti andisingamuke mechi saka ndiri kudzinga ndichibva pano handaireresa kumudzinga kwandaiita ndaida kuti arwe aona kuti zvaanoita izvi handizvivi semubereki izvozvo hazviri kuti mwana wangu ndasingamuke ndinotomuda mwana wangu asi ndairanga mwana wangu kana yaizoti zvinotadzira why ari kuapologize mwana zveplus ane that ningikiri she loves her mom, she wants her mom. Mwana uyu ane makore mangani? We are talking about mwana ane 15 years ago. Mwana emaina ari under age. That's why I'm fighting for her. Ndinotomuda mwana wangu ndosaka ndichitomurwira ndinotomuda asi haangoni kuzvinzwisa because cash imari yake murombo havana mari saka anotoda vanhu vane mari anotoda kusaidzira vanhu vane mari ndiripo mai murombo awanawo vakamusanganisa vane mari dzavo saka hapana kutanga ndida imari inodiwa nemunhu wese sismeli saka izvozvo handigoni kuzvichinja asi neyangu ndidawo ndakadaro ndosaka ndichirimurwira handisi nyore kuuya pamhepo nyika yese ndichinzwa kuti meju namai vake pane nyaya dzakadai dzakadai haisi nyore kurwinira mwana wangu handisi benzi zvokunyaya mameseji andakanyora ndobva ndauya nawo kumhepo ndichiti ndinozviitirei ndinowanei but kana zvakadaro sino zvandingagona kuzviita ati mai vake ngadzii mai vokumurombo esati akudzei kumurombo zvoni paati akatadza mupfumu nemari dzake unorinda nemari dzake sekutaura kwaakaita kungani kumamesages amakaona anotaura kuti munhu anoimba nemari dzake kuti anobhadhara ugoku saka hapana zvandingagona kuzviita ini aiwa tiri kutanga pekutanga kuti aiwa imi muri kuda closure but let me tell you this now ndigare ndakupai word of advice mai meju kana ndozokudza zvangu zvichaiti zvinogona kuzoitika kumberi meju tiregedze mwana aende hake anorara then I'll tell you zvinogona kuzoitika kumberi uku kwamuchaka tichakubatsirai kuti musimudzire kesi ienderere kumberi anditika right meju mwanangu nagogo ndinokutendai henyu thank you very much nenguva yenyu nekutaurawo zvakutaura rega timbotaura namai vako tiri toga mongovewo nenguva yakanaka kwamuri ikoko anditi mwari vakuchengetei zvakanaka igogo right gogo vadona mai meju mwana ari kuchallenja kuti vainda mwana ari kuchallenja kuti uya unditore tinde kunoita matesti handitika ugozodzoka umotaura kuti ndiri vhimhandara kana kuti ndakarara nemukomana I don't know whether to say this or not. Do you know kuti aiwa ikuma message tiri kuindako guys baba meju anti varipo palive baba stepfather vameju varipo palive tiri kusvikako mukaenda mwana kanotariswa kaonekwa kuti mwana wemhandara munoziva kuti handiti munogona kuwana malegal losses from ex-wife yenyu for deformation of character munozviziva okay saka ndati muzive papaso kuti mwana ari kuchallenge kuti uyai kuno munditore handitika kana manditora toenda kwamunoda kwacho mundotariswa mudzoka nemaresults saka tichakubatsirai kuti muzviite izvozvo muende munoita izvozvo zvacho izvozvo but muzive kuti pane maresults maviri sofa hapana kuziva chokwadi pamwana uyu kuti pakamira sei hatizivi hatizivi so chokwadi chinozongwanikwa nemi kana muchinge maenda kupi kuna mwana uyu regai timbounza nhingirikiri ndine mibvunzo wangu miviri mitatu kuna anzvadzi John Paraji handiti gogo is very protective of muzukuru wavo gogo asi vazongopesera havo vapinda havo muchuni nokuti tinovapa hedu nguva tovatarisa vachitaura tozoona vadzoka muchitazongopedza show navo pano gogo asi vampoti handidi
uye bodo don't. Tazomba zvashionawo pano. Anzadzi John muri sei? Maswera sei? Taswera mwana ndafunga mamuri palive mwana mamunzwa achitaura nagogo vachitaurawo anditika pane pandiri confused hanzvadzi yangu. Get me right. Ndikuda ti all this beef between dzimai imwe foni yenyu. Right. Tikuda ti all this beef iri kai zvinhu nyaya ingopera ingotera kana zvichiita pane mwana apa pamuchaita futi co-parenting pane mumwe mwana. Ndine mibvunzo miviri mitatu dzimai foni hanzvadzi. Ndine mibvunzo miviri mitatu yandinayo kwamuri. Hanzvadzi vamakakomunicata pafoni pamessage nemwana kana kutongoti nemunhu apparently aita semwana handiti mukamutumira manudzi enyu hanzvadzi. Saka dei anga ari mwana aikomunicata nemi maipa mwana wenyu manudzo? No, I never sent any notes. The issue is like what I said yesterday. But those messages, they were fabricated. That 3-day conversation is fabricated. It's something which was made. That's blackmailing which needs to be done. You can check. There's a 3-day WhatsApp and number which clearly shows pani blackmailing and extortion in Udakitika, where she came to a point where she was saying, I need to tarnish your image. You have to pay me. If you don't pay me, I will tarnish your image and you will end up losing your job. I actually sent you that thread. But yes, I saw the thread. I saw the messages I've got and I'm going to read them here, right? But imimi mwana au yakakonfirma pano kuti makatumirawo manudzu. The child confirmed. Saka now mina itinzwe andisikunzwisisa kuti let's say imimi ndimi mune phone anditika ikokoko ndimi John Paraji mune phone anditi ini ndini meju anditika poita mai va mejava voya votorera inini phone anditika votika kuchita nemimi andi immediately kwapinda manudzu enyu mufoni mangu inini andimona saka fabrication yanga yaitwa nguva yapo. Manzo zvotaura mwana ataura kuti mai vakakumira phone yangu anditika vakumira phone yangu ndobva vaenda nayo zvachose phone yangu havanazodzoka nayo. You get it? Saka phone pavakaitora yes mwana ndaita naye maconversation ekuti kumba chikafu chi zvakadai zvashuda chitenda kutax but the mother wasn't there anditika. Saka iwo mai pavakatora phone iyo vakabvaenda naye zvachose vakatobva parare you understand nefone iyo for more than a week and pakatozodzoka pataura meji kuti after some 5 days vachizomupisira mbachi phone iyo vanga vasisina. Saka ithread yatinoti iri genuine tikuda phone yameji iri apa ko chinhu chenyu imi muona ika uyu munhu uyu angari mukadzi wenyu anoziva bhodhi yenyu handiti akaona chinhu chenyu saka chakabvepi imi mufoni mameji? anti nyaya iripo ndeyekuti kana handiti iye ane thread yemamessages iburitsai mamessages ese toda kuona pacho pane chinhu chacho chakatumiwa. You get it? Inini I'm telling you this is fabricated. I never even responded. I even told you yesterday kuti ndakazoona ivo vakutumira message yekuti I miss sex with you vane phone yemwana. You get it? Saka ipapo ndakatozoona kuti no apa no this is something else masamba change. I never responded. Papa after some days vakunditi kudana nemwana wangu wakarepa mwana wangu ndika no go to police and report vakareporta kwaRecentral vakazoenda futi ikazoreviewa kuchemagamba ndovakaita ma-investigations. Saka patora phone yemwana vakabva vaenda nayo zvachose phone yemwana. Saka zvinhu zvinogona zvinhu zvakatotambwa nazvo. So that conversation inini I don't believe it, I don't trust it. That's fabrication. Right, saka muri kubvuma kuti manhikikiri machasi anogona kuno machasi anogona mirai hanzvadzi muri kubvumira nesu kuti machasi anogona kuno retrieviwa zvapo kune kuekonetika? Yeah, it's fine. I'm ready for that. I don't have a problem. All right. And then there is another issue andoda kuti ndibvunze mese muri two anditika mai Meju na baba Karabo anditi ndoda kubvunza this according to my sources baba Karabo imimi muchiri kuda kugara nemukadzi wenyu azove ex-wife yenyu iko zvino handiti makaita umwe mukadzi imimi mamanga muchidana naye mamine ma problems apparently kuenda kwakaita mai ava nezuro makati mune 5 months muri mega matita move on but mukadzi wenyu is now close to give birth to be giving birth handiti saka papa in a case of cheating that was there already andimaona. So can it be a reason mirai
can it be a reason for all this that is happening now? Toda chokwadi, because the only honesty ndo inokwanisa kusunungura, chokwadi ndo chakusunungura, because kana makachitira mai meju, and she found out, chokwadi chero mukadzi anogona kuti anything is possible. So I mean, be honest, because mudzimai when you due to give birth anytime. Imumune 5 months chete masiwa na mai meju vaenda but mukadzi unya kuto give achi birth anytime up. Saka pakafamba seya. Anti nyaya iripo 7 months ago yaitika yameju iyoyi zvakaitika iwo I initially told you kuti pane nyaya dzaitwa namaikarabu dzandakatoripota naana tete wacho tichiti nyaya dzinoda kugadziriswa mapanzwisa saka nyaya idzo ndichikomplaina naana tete tichiti nyaya dzinoda dzigadziriswe saka inini zvinzi muchaya riini kubasa. It was during that time yecovid takavharirwa tichirambidzwa kubuda kubasa, you get it. Saka ndikati no ndichataya month end, that's when I might get a chance kana lockdown yaitwa sei restrictions abva. And then when I got a chance kuzoendako ikoko ndopandakazokwira kuzoenda tikanotaurana nyaya yacho nehama dzacho. Iye conclusion yakaita akati inini handichadi murume, you get it. Okay. Akati handichadi murume papasina kusolva madifferences which we had mumba of which andaida kuti ana tete vagadzirise. Nyaya yakazotora the limelight yanga iri nyaya yameju yekuti wakada nemwana wako ona mamessages aya. Indikati no, if that is the case, why don't you go to police? Nyaya yopedzwa necourt. You get it. Saka inini the issue now yokuti iye akandiramba pamberi pehama dzake akati achandidi. Asi inini ndakaona kuti the issue kuti kundiramba kwaandita yanga iri issue yokuti akakuvharidzira nyaya dzake kuti satongwe. Nyaya yameju yakabva yatonga nguvayo indakabva ndanyarara, and then I was silenced as a man whereby I had that nerudo yokuti nyaya yedu igone kugadziriswa with the family members kuti marriage iendere mberi. Saka iye kundiramba kwaakaandita kudaro inini the issue of moving on, I moved on months later, and the issue of my spouse right now is my private issues. That's private and confidential. I'm not here to talk about my privacy on social media. Even in Pamakata on phone, I didn't want even to chip in, but I was forced to. That's come and clear your name. There's no way, I don't believe some problems. Saka nini yakuti iyakaya pa social media. That's why I was forced to come, but I'm not here. No, listen, Angazi, you are not forced. You are not forced to talk about your private life. But why? The reason why I'm trying to ask you these questions is so that we can get a clear picture of maybe it's a case of maybe bitterness because maybe you cheated. But anyway, if you say that one is your private matter, it's still okay. Let's go to the next one. That's an inayo. Because that's not is it a case kuti makarwadziwa kuti maybe murume akaita zvakaita muchipo pakaita zvakaitika, is it why maybe you are doing all this? Ndokwana ndichida kuti svike ikoko. But now since mati amusi, no, it's fine, it's still okay. It's okay. Let's go ahead. And it so ndinema messages andapiwa na iwo baba Karabu anditika machats imi maimeju amaitaura, and clearly kana baba ova ngikiri va Karabu vakasenda chini zvinu kuna meju tuli maka screenshot awo picture yechinhu chacho iyocho munacho here ma screenshots achona ndakanga ndinawo handisisina zvangu chandakasara nacho machats nekuda kwokuti foni yangu yakamboita problem ndobva ndaluza ma screenshots iwayo. Chandakasara ndinacho machats because ndakanga ndakamachengetesa muvanhu, asi kumaona ndakatomaona ende nditori nevanhu vanototaura kutoti takamaona zveshuwa vachitumirana nemwana. Saka munakwanisa kutora picture ichi yeponi yacho ingori kuti paive neponi chete but poni hapasina. Mapictures andozana vakanga vakarara pamubhedha vasina kupfeka, muviri wese vachizvitora maselfi, muviri wese wakatobuda vachitoti uri kuona sei. Amene pataura nyaya dzekugesa zvikanzi denda ndichigesa waitanga nechii, meju achidaira kuti ndaitanga nemusoro, zvese izvozvo zvichiitika. Saka handisisina zvangu manhurikini iwayo, handidi kunyepa, asi akanga arimo. Because now he said this your word against his word. Now kuti akuna manuds py imwe kuti manuds ndaive nawo ndakadelete and more.
saka because big evidence ka ndo yemachats munoni mandichiforwadzira machats nemavoice note saka pashaikwa nude racho rokutinyatsoti chokwadi baba ava handitika vakaitumira mwana uno kuti ipapo ndatoti no but ava mukoma John, why would you do that? Kuti vanochata vanoti vari funga kutaura nemwana votumira chinhu chavo kumwana. A child is supposed to be a own child. Anowanikwa nenhamba ishandiswa naMeju Simeli zvinowanikwa. Ivo vari kuramba kuti havana kusenda manuti. Saka vakasenda chii? Vakati delete pamameseji avo pari kunzi delete chakanga chiri chii? Aiwa, that handizoziva hanzi delete chii nai baba Karabu. All those conversations, I'm saying kuti I have no knowledge of that. I have no knowledge of that. That's fabricated. But ari kubuda kunhamba yenyu. Alright. So zvinoiregai timboverenga machats andapiwa naivo baba Karabu mukoma John pana because chiri kuti kanzvanzi kana chekudai so musatambe nesocial media muri kudanzi social media inokudestroyai zvakasimba munozviziva kukudestroya kana kubva kubasa chake chaiko ndosaka chiti tichida kuti tigadzise kuti zvinhu zvakadaro zvisaitike animona because now the power is in social media musatomchachera news dzavi pamaonline chero chichave paonline handimazviona so ndati mungobata ipapo right machats aya anotangira apa nditi mambo mune number 2 here baba Karabu mune number 2 anditi right antinawo aya anditika alright I think ndimi imi maitaura mai Meju unongochengeta chero ari kuno mwana hana mhosva iwe neni tisakatadzirana baba Karabu vakati I will need your postal address ndaita mari ndotenga kuAckermans and they post to you kuinga zvamaiwirirana inga one right imimi mukataura kuti usandiitire dzungu ndokudzikisira dia machats ako ndinawo kunowanzwa zvese ndozvikanda paFacebook paunoswera apa ukasekwa nemabhebhe ako handiti saka pora so ndiwo wakaporonga wakandipesanisa nemwana wangu Meju. Now it's my turn. Utende vana Stewart vakandikumbira regerero nemhepo dzako ungachiva mwana wangu iwe weka ndichakupa yekwandisingagari ungatume vanhu kundibira mwana okay ameno nyaya yekubiwa mwana kwemwana ndeipi warwadziwa ka hausati watanga ndima Meju aringotaura machasesai ndogona kuenda kuport Elizabeth ukasamuona uyu ndikangofunga kuti Meju handitauri naye cause of you ndonzwa hasha ndinozviposta so ndibvunze ungi kuti ndizvo zvinoita vashandi venyu here kubatana nekudanana nevana vevakadzi vavo hauna and hauna even a single day but you were focusing on Karabu only waida ndidini chii chandaisaita muzimu chaiita kuti ndiwane mari wakaramba nemari yako saka ndakauya kusinga ndinetsi kuno kune less hustle than kuzimu ndikafunga mushe unotadza kumuona Karabu ndokubhejera chero kaenda kuvaprofita vako ngavasimudze mhepo asi Karabu ndinaye kuno ndikande izvozvi paFacebook uswere watonhorerwa kana une shunguna kakana amo unovachengeta chero vari kuno handiti waishandisa 60 US per month hapana kana musiyano zvakangofanana unovachengeta variko kuno kana usingadi chakaipa usingadi hapana chakaipa dia me I'm a very strong woman unozviziva shumbakadzi chaiyo asi saka ita zvinokuitira karina amo ipi hauna kumubvisa pamedical aid here iwe ndozvamaudzwa naZuze lawyer renyu kuti ukapuwa address tomusungisa nehuman trafficking woti ndakaba mwana usapedze mari yako sha haubudiriri mukuru iriko unotumira nepep store hongo vanongoda nhamba chete yemunhu unokolekta ikoko ndikukupa 1 week ndokuposta kuFacebook machasa ako ese nemanude pictures uchitumirana nemwana wangu oro ndokanda kubasa kwako oro you pay me sarudza zvaunoda we'll come back to you on Friday same time uchindudza zvauri kuda I'm serious John you will regret mangwana kuseni uchamuka wakazara paFacebook ndibhadhare kudanana nemwana wangu okuputsa ukama nemwana wangu for life pay me I'm serious it's not a threat ndikurevesa ndine hasha ndikurevesa azvidi maprofita izvi because mamessage ndinawo ose saka zvatotanga ukandibloka chete wanya usatombondibloka
zvako Karabo akasafa chero vese vachasafa. Kutoresa Karabo birth certificate ndisipo inini mai vake kuisa umwe munhu. I'm going to expose you. Okay, let's go back to this one. Kutoresa Karabo birth certificate ndisipo inini mai vake wobva waisa umwe munhu. I'm going to expose you to the whole world. Vazive zvauri, how cruel you are. Rent I'm paying 800 per month. Saka mona kuti imari zvinhu zvakudhura zvakakwira. Saka mona imari handidi zvokunisana newe. Tomorrow is Kaka's birthday. Akuda cake. Daira ifoni mimi msada kundidena. Mkoma Joa vakati I'm using Telecel data haite pa WhatsApp call. I will send mari ndaiwana andina mari right now. Oh. Mkoma Joa vakati I told you I will send you mari ndaiwana. I never thought a birthday rashika ari ku SA. I should get ready for that. Many wakapitoti, yeah, now he's staying here for good. Atove muzulu ushu. Joa akati, it's okay. Akufanira kuenda grade R ndeupi umwe wacho, I think. Anditi unozviziva. Dai ari kuzima akuenda ku ECDA. Anditi mazvona. So these are some of the charts dzakabuda kuna dzaivaipana na mainini na na mkoma John vachitaura nenyaya yekuti pane nyaya dzewelfare dzevana vavo handiti maona saka handisi kuziva. So mainini panyaya yekuti muchiripita kuti pay me apa pakutondiconfuse chii chaida kuitika. Ndopandaitsanangura nezu pai ndisi ndaida kumunzwa kuti ari mwoyo here wekungoti kune munhu sori ndaifungota mashati maikaravo sori zvako pane zvandakaita ndaiziva kuti zvichazosvika pakudai kwete kuti ndaida mari yaJohn kuti andibhadhare ndozondibhadhara after 7 months nyaya yaitika. Aiwa zvisiri asi vanhu havangandinzwisisi zvavo. Aiwa tinonzwisisa nekuti tinonzwisisa nezvakana matsanangura zvinongonzwisika tinongonzwisisawo kuti because mama tiwapa machoices apa ekuti ita so kuti nyaya ipere anti mazviona. Hello? Machati even amantipa imimi mandipa mchitaura one-sided hamuna kundipa paitaura na John. Andika even kwa John andipa one-sided haana kundipa kwa maitaura. Pane angari WhatsApp calls avaibaza vaida kuzama kutaura neni uye zvakare vakazotsamwa ivo vakandifonera of course ndandiri panzvimbo yakane wifi sorry saka ndobva ndataura nemwana sakutaura kwandakaita nemwana ndikati no mwana atikuda zvitoyi ndikati okay pane zvandakakutengera kumwe uchazviona wadzoka waya kuZimbabwe iwo then she got furious ndobva vatsamwa ndipo wakatanga kukanda mameseji vachipopota vachitigara vafa kwaikoko a lot of messages aingotumirwa
So that was the issue yakaitikepapo. It was after ndataura nemwana pafoni. Saka kwaungaita ndipo akatanga kutora mameseji vachitigara pasi akadzoka, you can take care of that child ari kunoku kana zvinhu wakazvitenga ikoko mwana yafa akazviona this and that. All right. So ndokumbira kuti so imimi mati you want to pursue the case, mwana ako paigwa ahead kuti uyai muite pursue the case, andika pane munhu already aka suggesta kuti you pay for all those expenses dzamuri kuda kuti mufambire Zimbabwe munoita. So you are now, there's now a green light for you to go back to Zimbabwe mongotiudza andika, and then everything will be paid for, and then even the hospital inobhadharwa kunze kwenyika kwavari koko vanacho vari kuuk vanongobhadhara from the UK. They will tell you kuti tiende kuchipatara chakati andika chekuti mese you'll be shocked kuti tagonzi tiende moenda ikoko kwekuti haisi choice yenyu, haisi choice yaJohn, haisi choice yemwana. It's a neutral hospital kana kuti clinic kana kuti doctor to all of you. Ninge musingaziva na zvonoitwa panyuwani handitika. But meanwhile network yavo kuti aichitiza right. But meanwhile zvatakuita izvi ndezvekudai. So imimi mai meju ndinokumbirawo chunichi, can you please allow me ndimbokupai counselor, atinawo ma-professional counselors mumbotaura muri 2 kuseri, because pane zvandisiri kukwanisa kunditaura hangu pamberi pevanhu panapa, but there's something that I've picked up in panguva yandotaura nevanhu vakao. I speak to so many people, I talk to so many, I help a lot of people antika. So pane zvandatapick pamuri mimi, like aigadzirisiki chero izvozvi right now, even if it means kuti manzi maenda kuZimbabwe nhasi mukanosanga mukanotora mwana mukaudza even kuti mwana uyu aiwa achitori virgin kuchipatara chamunenge machuza imini kana tichachuzwa nani whoever. I'm still sensing kuti this war will still be there now. Inenge isiri kumwana but inenge iri kuna mukoma John of which pane mwana ndaona angu pakubuda nyaya dzema birth certificate and what not, handizimise vanhu vakuru muri kuziva zvamuri kuita nenyaya ichi yemwana wenyu, but this is not healthy for you. Kana kuri kuti mazoenda matest akabuda somehow, animaona, we want you to do this, toda kuti muite zvinhu izvi, animaona, for your own sanity and your own closure. Toda kuti muite zvinhu izvi, and also for mwana naJohn, because John is sure kana achigona kurepa vana ne14 years, then he shouldn't be roaming around the streets in the society, because vana chapera kubata chibaro. Animaona, a rapist kana ari rapist, once a rapist will always be a rapist. Animaona, hapana chizombo mustopa kusvikira avharigwa maki akandwa kuna mukuvisi anditi mazvona. So we want you to do this ningirikiri process iyoyi moiita imaita so that mowana closure. Kana apa ndikuchiti mutaura na counselor ndoda kuti mungove prepared for both maanswers amuchawana pamuchaenda kumberi andika. Maanswers amuchawana kumberi mungove mugare muri prepared, mukanzwa kuchinzi kwatinenge maende kukonzi aiwa mwana achiri right, animaona, then mozoitawo muchiziva kuti pakamira sei. Kana mukanzwa chinzi mwana kanganiswa aiwa iya inetsiyo ipori case opened, case yotangira panyuwani yotanga kuenda mberi, animaona. But bitterness chaichayo mainini, you have bitterness besides kuti point yekuti mwana or what. Imimi chako I think pane dzimwe nyaya dzakusangotaura panapa imimi namukoma John dziri deeper and makabatirira to nikikiri to that. Handizoti ndingangove ndiri right here. Nyaya zvangu naJohn Paraja handina kuti inini handingazvigoni nekuti kune 7 kumashure kwangu, saka handingamugoniwo, ndozvaari handingamukwanisi. Kumashure kwangu kune 7 wo vakaenda vakasiyawo vana, saka handingati ndinengamukwanisa kuti ndingazvifumura kuti John akadai. Right, very good. Andimaona kuti matopindura moga, ndisangatotaura zvakawanda mazvitaurira moga. Ina nhambotara nyaya yekuti mudanane naJohn, imi ndima kutotanga kupidza nyaya iyo mega. You see what I'm talking about, kuti ndapika zvandapika. Andina mbotara nyaya yekudzokerana naJohn kana kuti batai John, imi ndima toti aiwa ndizvochena ndingazvikwanisi because kumashure kune 7. Ndati inini kwamuri, ndati inini kwamuri inini anditika pakugara kwendimi manga muri official wife yaJohn kai anditi iko zvino pakugara kwamakaita naJohn imimi muchigara naJohn anditika I think if there is more to zvinhu zvamataura pano, kune zvimwe zvizere zvakavanzika zviko zvokuti sipamanga muri mukadzi apa, mukadzi wese chero inini chero ani uchisangana zvinhu zvakadaro unotobatikana, unogona kutadza kana kutoregera kufamba nekuti afamba akatakura zibitterness mukati mako anditi mazviona.
ndozvandandichizama kuti nditaure ipapo zvakawadisa zvokuti tikazvitonagura panapa zvinotyisa. Exactly. Ndozvandiri kutaura izvozvo. That's Koni Chirinda. Ndozvandiri kutaura izvozvo. Zvavari kuconfirma izvi. Ndozvandiri kutaura. So semunhu akari mudzimai wacho. Remember, guys vana ava vana 5 months vasiyana. Havana 6 months, vane 5 months vasiyana. It's too early and it's too fresh. 7 months. It's a 7 months. Until we have been through a lot, Papa I accept. So the issue those are my issues are there's a time she akamborwara kaita blind bit bofu. I totally took care of her, of which izvozvo ndofunga akazvifunga zvinomurwadza kuti no, why we just separate like this. And then again she was sick for 2 years to a point whereby even all her relatives vakaita kumurejecta. I stood by her for those 2 years. Ndichimurapisa zvikaita right apora. Saka of course munhu kupora kwakazoita mhepo dzakazosumukawo. Saka of course it's something which really pains. Izvozvo I really accept and I support you. I support you. Amen. Thank you. So I think some also mai meju vanima asingakwanisi kuti vangataura neumwe munhu kana kuti ani zvinotoda professional counselor kuti kwavanotaura zvinosara ikoko. I think she also muningina wedu she also needs help. Kuona kwandaita inini. She needs help even personally. Idzi nyaya idzi tinoda kuti vadzifambire and they will pay kuti vadzifambire. Vawane closure yacho zvavari kuda. But imwe kwamajoniwo kana marizatsi akabudawo otherwise mogara matonyora zvinhu zvenyu pasi because jeri rinenge rakakumirirai. Munenge makadongorera kujeri handi mazviona. Saka munobvuma here mai meju kuti titesakise kudaro? Handina problem nazvo, ndinobvuma. Okay. Yeah, because ndiri kusenza zvangu kakuvava kurima muri kakupenga mukati menyu munotobhoila. I think even South Africa decision yamakazongotrot let me just go to South Africa ndoda ku get away from Johnny, ndoda get away from people, ndoda imwe yaya but maybe zvavamusanyatso pasingazita go through. Guys, musati kwanzi ndiri kuvharwa kana kuti kudi handina munhu anondivhara ini. John handivhare handimuzivi. Handika maini navandivhare havandizivi handivazivi. Inini ndinotaura zvinhu zvinenge zvandinenge ndichiona inini. Imi munoona zvamunoona ikoko. Ini ndinoona zvandinoona mukutaura nevanhu kwandiri kunoko. Handina side randiri kutora. Ndosaka ndati kesi ngaipesiwe ngaiende mberi. And remember it's us who are paying. Handika kuti pawanikwe chinye because mwana akontesta pano muchinzwa the child contested pano achiti namai vake come and take me munindisa kwadokta wamunoda anonditarisa ndichiri musikana. Handika saka word remwana we cannot dispute that pasati pave nedoctor's report. Hanimona we can say not say mwana ari kunyepa pasati pave nedoctor's report. Mai voenda kunotora mwana voenda kuchipatara chachoza tichienda kwakati alright vonobatsirwa ikoko vozodzoka vava nepolice report. Handika vava nepolice report then votangira ipapo. But kune mukadzi wese wechikuru anogona kuona kana kuti vakadzidzira basa iri vanhu mapsychologist ari mukati you can actually sense mukadzi achitaura kuti she's not okay. Inga vari kubvumirana neni one she is not okay. I'm a woman just like her. She's not okay. Whatever maybe that she went through we also have been there. Saka unotoziva kuti sometimes ndachitaura ndokubvunza kuti are you okay? Hanimona anenge atopika zvaapika ipapo. Handiti mazviona anenge atopika zvaatopika ipapo. Saka zvemi vari mukati kuti anzi being blindfolded by John or whatever idzo ifungwa dzenyu hamurambidzwi. John handimuzive inini am standing tikushanda nemafacts. Hatisi kushanda nenyaya kuti anzi tikutora side running kana kuti tikudai. Tiri kushanda nemafacts aiswa patable apa ndiwo tiri kushanda nawo. Mafacts aiswa patable ndiwo tiri kushanda nawo. Because handingati just because imi muda kuti timire kuside remurume ndoenda kumurume kana tiri mukadzi ndoenda kumukadzi. No, tinoshanda nemafacts. Tushanda nemafacts. Ndosaka ndati inini ngavataure nemunhu wechikadzi but izvi zvinenge zvichingoenderera mberi. Iyi inongoenda this is now good for your own good. Zvokutaura nemwe munhu it's for your own good. But zvematesti zvinezve mwana wavo it's obvious that kugadzira relationship yavo nemwana. Saka she needs closure. She'll go ahead because it's not you people who are paying, it's us who are paying. Handiti saka she'll go through. So imimi mukoma Johnny, thank you very much. Nyaya yenyu tainzwa, side renyu tarinzwa. Regai tione kuti zvinofamba sei. But nyaya ndiyo nyaya ina kupera. Amai vachaenda kuZimbabwe, pavachaenda kuZimbabwe and then everything will be paid for. Voita zvinoitwa then marisatsi achauya. Imimi hamunetsi kuwana handi mukwanzi munoshanda panozikanwa paungi. Saka munozongowanikwa ipapo. Okay, thank you very much. Thank you. Right. Mai meju kana ndichitaura nyaya yekuti ndikutaura nyaya yekuti ndoda kuti mutaura somebody else
this is not because of mwana muri kuzvinzwa mningina. It's because of you. This is now good for your own imimi pachenyu kuita kuti pamuchawana strength yekufamba muchizoenda kuZimbabwe muchinofambira nyaya idzi munenge mambotaura nevamwe vanhu, you'll be in a right state of mind. Tiri vakadzi kudai, so we go through a lot, shame, a lot. So I understand where you are coming from, and then but just ndoda kuti mu prepare na somebody ari professionally, then mozotanga journey yenyu, mozono you tell us kuti moda kuenda Zimbabwe rini, and moenda kumozotiudza, then motangira ipapo moenda kuZimbabwe moudzwa kunzi doctor upiwa musingazivi imi asingazikamwe nemwana asingazikamwe na Johnny ongobhadhagwa zvakanyara mungonotora mwana muchinanga nemwana pamunondanga naye, then you find closure. Kana mwana akabatwa chaiko we start from there. Tongo report akatoita ka report open the case evidence take tava naye takuda kuziziva manje mari sasa makataridzwa imimi akabvepi akaitwa nani ndi doctor upi akaongorora mwana anditi mazviona, because remember you need to sort out relationship yenyu futi chinechi nemwana at some point, and you cannot sort your relationship nenyu nemwana kana mazoenda kuZimbabwe makadai munofamba sei nemwana muri tu mune that ngikiri bitterness nengeri mamuri amona tipanike pachinetsa mukunzwisisa ka. Thank you. Kana manzwisisa imini thank you ndimi mundoda kunyanya kutonzwisisa, because muchanofamba nemwana wenyu muri tu muchafamba sei kana musina nyatsogadzikana. Ndo pandikuda kuti mugadzisa saka totaura kuseri, then tell me kuti muri prepared kuita zvarini zvinhu izvi mabhodha avhurwa, you can take a week kana 2 weeks moita menda kuZimbabwe mofambira nyaya idzi handitika, then tomira takadaro mukaenda kwa private doctor zvatiri kuda kuti miteka marisasa nokuda ipapo same time, asi yakunzi kwai muchazonzi uyai mutore andimuvisa. All right, so ndozotaura nemi kana tave kuseri. Baba mejira ndina kuzovaisa pamhepo, mama taura navo here tose pamhepo because tichida kuti vaningirire vazive. Okay, all right, regai ndivafonere. All right, muripo kana Martin mainsista kuti ndivafonere. Let me get hold of him. All right, vede vanhu vari kufona chimbomirai kufona. All right, let's open our. I was better phone. Phone you putting a day together? I think so. You have reached mailbox number. Right, Varara. Saka kana mukuti pane vanhu 2 vachinesana, there's always pain. I don't think it's bitterness that the words has been misused a lot. Andika kana paine that pain iyoyo mukutaura ye divorce iyoyo anditika imimi vakutaura mu comment section mu maclean jaure endi ndiani umwe andisikuziva Miranda here or whatever andisivi. Kana paine that pain amukutaura iyoyo vanonofamba sei nemwana vane that pain iyoyo. She has to be prepared. Vari kuenda kuZimbabwe anditi kunofambira nyaya idzi anditi vanofamba sei nempain apa. Remember kuti mwana ari nezuro kana makatanga nyaya ichitaura nezuro ichitanga nezuro, she said mwana akatondiramba pamberi pevanhu anditi akandiramba pamberi pevanhu mwana. Vanofamba sei nemwana ivo vaine pain yacho amuri kuti pain iyoyo vanofamba sei. And guys, zvinhu zvandiri kutaura inika vanozviziva, handida kutotaura zvimwe pano but ndiri kuzviziva zvandiri kutaura inini. Word randiri kuti bitterness ka pandiri kushandisa ndiri kutopaziva. It's just that kuti handina kutaura zvakawanda. Zvino ndiri kunyepa imi kuungika unki iri mushurugwi. Kune vanhu vakonda noshanda vari pano padialysis vanogara muunki miya. Mai Meju, nyaya dzandataura panapa apa dzazonzi handidi kutipindure nyaya idzodzo. Mambondiudzawo here panyaya yanatira yenhumbu nechichi mambondipirawo ukupirai nyaya
kuti makampondiudzawo kuti ndokwazviri kwakazodai makambondipirawo pataitaura even nezuvo chero nhasi. Aiyo. Saka nyaya idzi ndadziwanepi? Ndadziwanepi? Aiwa, ndikuda kuti vanhu vari mucomment section vanzwisise kuti nyaya idzi handina nhingirikiri, handina pandanhingirira, handina ndadziwana kwandadziwana. So patiganya zvakwenyu izvo zvazvenyu zvamuri kufungidzira kuti chikana tikudi zvazvenyu, but ndichandiri kutaura ndechekuti I know andika it's not easy guys kuti uri mumba uchiti une munhu wako kune umwe munhu mai ini handitaura zvinhu zvakawanda ndotaura vo confirm kuti kunyepa here ndine information yakatowanda but it's none of my business. Ndine information why ndiri kuti this lady is bitter. Ndine information right. Thank you. Munhu akapinda akakutsiva imimi mirai, munhu akakutsiva imimi haashandi here pamugodhi ipapo kumaofisi. Thank you. Saka ndiri kuzviwanepi? Hambona kutanga kushungurudziwa naye here imimi muchipo? Akandishungurudza nguva yakareba, ndikatombonetsana naye nguva yakareba. Nyaya dzeshona dzikatonesa, ndikatoti iwe unoziva kuti ndokuna nemukadzi, akandipindura kuti achiuya ikoko anotaura kuti ndichienda kuna mai vangu, zvese hapana chaasingazive mukadzi iyeye. Saka ndakangozvitambira zvangu ndikati pamwe achagonawo kugara naJoni. Tichaonawo, ndakangotarisawo. Handari kudzidzwa here nyaya dzaJoni, ndingamunyepere here Joni, ari kudzidzwa nyaya dzaJoni, handaripo. Ndati ndakatogonetsana naye, anoshanda pamugodhi ipapo. Oh, right. Saka mazvinzwa wako kuti handina kufanira kwete vamwe gaitimbopindura vanhu akafana naAudrey Bekerwa. Handitika haana kunzwa neni Audrey Bekerwa. She was brought here by the mother, not me. By the mother. Remember, there is no way yatingawana ma information kana ma phone numbers ekuti mwana ari kupi phone number dzambuya is the mother who brought her here, not me. Inini changu I'm just the host. Tino hosta vanenge vanzi vauye pano the same way yakona kuti ndikunzi fonerai baba vemwana dei vanga vadavira foni vakunzwa pano havana kunzwa nameli vaunzwa nani namai vemwana chat andimazviona. So ndine dzakawanda hangu dzandinenge ndichinzwa and she's angry, not bitterness. I don't know, maybe ameno kana wedi maybe risingafambirani kuti bitterness ne anger ameno. But what I'm telling you is this lady, she has been through a lot. Shokuti chatainingale inini wozongonzi just like that wakaribara pozongoita mumwe, you know, things like that. Unotoenda nekubatikana, unotofamba uchibatikana, uchivava uchitobatikana. Ini zvandiri kuzama kutaura because I know a lot, but it's just that andakutaura pano. She knows. Ivo she knows. Ndofunga mutoshamsika kuti information andikutaura ndazviwanepi kuti office and what not and chichi mukutoshamsikawo, but I know a lot, but it's not my place anyway. And i-private dzavo idzokumba kwavo idzo hadzinei. It's just that tinenge tangosanganawo nadzo mukufamba anditika. So if she's angry, i-anger yacho yoyo vanayo that anger yoyo, but she has to be prepared also kuti vafambe nemwana uyu vachiita zvanenge vachiita vasina anger, because John right now atina chekutaura chazotaura kana mapepa achinga auya antimaona. Because remember guys, matesti aya ndechi2 akunoitwa. Matesti ekutanga ari kunze akaitwa handitika mai havana kugutsikana nematesti ekutanga akaitwa. Mai vari kuti matesti ekutanga akaitwa pakashandiswa mari handiti because vakazongopiwa mapepa kuti mwana achiri intact handitika hapana anything chakaipa chiri paari handichimaona tafi. So handizivi so far, I don't know, we are yet to wait for our own results. Anditi because ekutanga akaitwa pakashandiswa cash according to mama vari kuti pakashanda cash havasi kuirira nezvakaitika handiti. Saka ndosaka nyaya ichinzi haina kuya yakaenda yakangoperera papolice station handiti. Saka mai vari kuti havana kugutsikana nezvakaitika. Isu tikati alright tokubatsirai moenda kune a different hospital and a different doctor otanga matest aya panyuwani zvisina baba ava mukati, then we go with that test. Tikawana ari zvakasiyana izvi, then now we have now a case to say kuti saka ekutanga akafamba sei, makanga mama wanepi, akatesta mwana ndiani zvikasika, because right now atikwanisa tingotanga nekungoti isusu aiwa matesta yacho kwadi ndekunyepa tozonyara mangwana taenda kuna doctor wedu maybe kobuda same results tozodii
tozodii. Ndosaka ndati nini aiwa ngatimirei vaende kupi kunoita matesti esai vadzoke nawo then mukoma John vatina nyaya yavo ichauya pachabuda matesti ndipo pachabuda nyaya yese. Saka vasofa pa vangu vachikutaura the side of the story hatikwanisi kuti hatina nyaya nawo so far because mai vari kuti mwana akarepiwa handiti but matesti ekwadoctor are proving otherwise. Saka tikwanisi kuti but matesti edu atichaita isusu pachabuda chokwadi because anenge asina baba vamukati, anenge asina mai mukati, anenge asina mwana mukati, vanongoziva kuti endai pachipatara chakati voenda ipapo. I hope you are getting me now. It's not about kese kutosa because hapana vandoziva and anditombo topside dravo kana munhu ari rapist ndanga ndangotaura vanhu kuti get prepared kuti matesti akadzoka anything jerera makatasana naro because nyaya tinongonoripota takuimutsa that's why yakauya pano. Saka kune vanga vasipo nezuro ndikuona kuti muri kusvika muchihakira hamusi kuziva nezuro nyaya dzakataurika panapa nezuro muri kuhakira. Inini handinomira pakati ndikushanda nezviri patable, ndinoshanda neinformation inenge iripo. So far pane mapepa ekumapurisa aripo, pane mapepa ekwadoctor aripo antimaona, but mai is not satisfied. Mai is not satisfied antimaona. Ndosaka ndati ngavaite matesti zvakare exactly koni. That's why we are saying kuti no, let her do the test. That doctor wavanofungidzira wavanoda of your own choice. Vasaudze anybody doctor wavari kuenda, vasaudze anybody clinic yavari kuenda. Anti mwana ati ngauye vanditoreka ivo vanongotora mwana wavo kana vafunga kunanga Gweru vonanga, kana vafunga kunanga Harare voenda ikoko, kana vafunga kwavakuenda voenda ikoko. Animaona Monica Johnson sananguri hanzi did the child tell the mama about the rape. Zvonetsa mozodzokeredza life. Mozodzokeredza life handingakwanisi ndoramba ndichingoningirira ndichingotanga kungotsanangura futi panyuwani kuti aiwa mai vakaona machatsi zvonetsa. Saka mozodzokeredza life kuti kubva kune yane zuro kuti munzwisise. Tangai kune yane zuro. Vana muri kutora side imbomirai. Vana muri kutora side imbomirai. Hakuna side riri kutorwa pano kusvikira mai vafamba vanouya nematesti nemwana handikati tiri kuwila tiri kuvabatsira isusu then tozotangira ipapo. For now inini I've learned one thing pano padiaries, usamhanye nekuti ndoda kutora nhingi kana kudai because pamberi apo unogona kuzonyara senyaya inenge yapa public. Isu tinongoti chi kana matesti adzoka motangira ipapo. For now hapana tingatora side running, it's impossible. Anzi mwana avati kana makuuya muye nepolisi. Mwana adaro tanzi kana makuuya mai vauye nepolisi handizozivi here kuti zvinofamba sei. Now inini handichazivi hanzi sisimeni munozere kuti mushonga wechibhoyi ndoti mwana ite manzara. Saka ipapa muda ndidii manje. Kana mushonga wechibhoyi ndoti mwana ite manzara. Saka apa painini muda ndidii. Saka ndodii napo. Ndodii nei mbodiudzaiwo. Chino mwana akazoka mushonga ndodii because mai vari kuda kuti vati chokwadi. Saka ndodii. Izvo zvine chino mwana akaitwa mandara akanozizikota mandara. Mai ndo vari kutsvaka closure. Ina ndezvandichakwanisa kuti ndinde. We are looking for evidence. Chete panapa. No side is being taken. We are looking for evidence. Let's work with things that has got evidence. No problem neta vanhu. Kuti munhu akauya achiti meli muroyi munomhanya kufambisa wedhira kuti muroyi makaona here evidence. Meli akabhururuka akabata chidya chemunhu achidya hamuna kuona evidence. But muri busy kuenda kumasititi muchiti kwai meli muroyi. Moona uchinzi ningi ihure. Antika makufamba newedhi hanzi ningi ihure. Makamuona here achihura. Hapana V11. But muri busy kufafaidza kuti ningi ihure. Hapana V11. Ndo basi problem yenyu yamunayo iyoyo. Amudi kushanda ne-V11. Munoda kushanda nezvamunoda imini kuti tora side running, mirana ningi. Ina handidaro, please get that into your minds. Ini ndinoshanda ne-evidence. Anditika, I work with evidence. Ndo zvatoda tishande nazvo. Anditika. So guys, ngatinzwisei pari triki tikaimbomira mishonga iyi kana iriko kana kudii. Saka panonetsa isi zvino tinozodii chokwadi kana mishonga yacho ikaveko kana saka isusu tingazodii mishonga yacho ikavako tozoita sei. Hapana, the mother needs closure. She needs justice for the child. Anditika, she needs justice for your child. Saka ini zvozvo zvimwe handizoziviwo kuti mwana anozoita sei. Hanzi mwana hamuna kumubvunza mubvunzo yese sisimeli.
uye dikisa ari dire paraba next time zanichaita ndakuswipera macomments uko so that musaka muchingowata moga then singaoni zvamunonyora because munotodisturba nyaya andimaona munodisturba nyaya isusu guys chidzidzaiwo chimwe chinhu 1 mozondiudza kumberi kana nyaya mai vadzoka kuZimbabwe kuti aiwa simeni for now let's wait for evidence please let's wait for evidence yavepo then motanga manje for now tikada kuti timhanye chokwadi kuti amai chokwadi otana chokwadi kuti amai vari kunyepa mangwana munogona kuzozvishora mirai timire right pakuti vakufona right tambai muripo timbonzwa vari kufona hello kola hello yes kola muri sei wadzoka kachitaura nezuro pane pakabudisawo vanhu vachitaura nyaya yemwana like veblema mai vemwana nandosoti panidi kublema mai vemwana pai kuti panyaya yemwana havazoti zvi zvakaitika unozive kuti vana maisu vanhu vanotitorera pasi masingle mothers vanogona kutitorera vana nechisimba oro kubirwa mwana chero chako zvinogoneka izvozvo saka ngavamai vakatadza kuchengeta mwana hatizvirambi but hatisatazisa kuti chii chakaitika kuti mai vasale nemwana chisimbere izvozvo zvatatanga taziva kuti chii chakaitika panyaya dzemwana uyu kuti sei asina kuzogara mai ake vachifu ndosaka ndati inini isusu kwese koko hatisi kuda kusvika kwese ikokoko isusu patikuda kupfukasana napo panyaya yerep saka isusu ngatimirire evidence muri kundihwisisawo evidence kuti pasawane anoti mai kana kuti baba tinoda evidence toti veduwe mapepa auya aya iri ndere kwadr ningi iri ndere kumapurisa ningi evidence yedu tave nayo andika tovhura titibatsireiwo malawyers kuti tivhure case titi reopen the case because mapepa tava nawo handimaona so far andina comment so far because tiri kuda evidence ini tiri kungomira paevidence v11 ndoda tiri kutsvaga v11 all right, thank you very much Kola. I think guys thank you very much guys timire imimotama nikuseri kana mari ndikunda kuZimbabwe you just tell us then I hook you up nevari kuti vari kubhadhara ma medical bills ese nemari dzekuti mende kumapurisa and then mongondiudza then motangira ipapo please do it this ASAP tsvagai mukana mabhodha avhurwa kuti minde kuita zvinhu izvi anditika all right totaura kuseri tsvagai munguva handizoti muchaiwana saying papi makushanda here kuzvino so far handisati ndakushanda okay saka maybe ndakati futi mutanga kutsvaga mari transport kwena umbanditi ndati maybe makutotsvaga futi mari transport tuminde kumba mari transport ndinotsvaga ndinoiwana all right saka muda kuenda just tell me so that vaya hamunoti muda kutsvaga chipatara chenyu here kana muda kuti ivo vakubhukire in hospital vozoudza kuti enda kuchipatara chakati takatobhadhara ivo ngavatsvage no problem saka imimi mozongondiudza kuti muri ready kuenda rini then chipatara chobhuka over the phone same time achinetsa ndiprivate doctor kwayo motodzoka nemaresults enyu same time zvakanaka all right thanks right I think nyaya iyi guys let's not take it here hatichadi kutora we are not taking macalls because tinodzokera futi kunyaya nezuro andika nyaya inoda kuzovhurwa macalls kana maresults auya tave nev11 toda kuenda kunyaya yechitatu ndokwada kuenda iyi nyaya iyi kwanhasi yapera pano kune pati 3 chauya kana maresults adzoka andika kana maresults adzoka kune pati 3 for now tikaivhura futi nyaya yekuti vanhu fonai muchadzokera futi zvekuya animaona kunyaya nezuro isi tikutsvaga kuita move forwardness yatave nayo right now ndeyekuti mama vaende kupi vaende kuZimbabwe andika vati mari yetransport vanotsvaga vanoiwana then zvese zvobhadharwa manzi achiti kwai isusu tibhadhare pano saka zvichabhadharwa vongodzwa kuti endai kuna dr akati anditika vobva vaita chi mandobvu kwana vobva vaenda saka yachadi kuivhurai anditika ngatimbomirai pano titange anzi why can't we use mudhayari wedu nyenyi waEdith inonetsa iyoyo tikauza doctor ari pano mudhayari vane kumurumewo vanogona kuti hatina kugutsikana maresults akabuda otherwise kuchinzi mwana akabatwa chibharo tinogona kunzi pakaitwawo chi pane zvakaitwa noti munhu wavo handiwaona pane zvakaitika saka panonetsa ngapangotsvagwa munhu asingazikamwi
because tikati munhu wepano chokwadi inodzoka futi kuchinzi hatina kugutsikana munhu wavo uri kuona sezviri kungoitika ipapo andona saka hatisi kuda repetition of that. Mwana ne 15 years guys, takupinda munyaya yechitatu iyi yapera iyi tine part 3. Part 3 yes chera fan part 3 yatomira pano. Part 3 chauya kana tave ne V11. Inini hangu V11 ndio randakamirira. Vamwe vari kuti side vana mi side ameno majera kutora ma side masitutum ina handizvizivi. Takupinda munyaya yechitatu don't